Hareruya hama dzinodikana. It is a good thing to see you all. Welcome to our lunch hour service. I have a message for you. I have a message for you. Gezai tivhure shoko raMwari kuna Job chapter 14 verse 7. But tichangoverenga zvekare vhesi ya 1 kuti unzwisise kwatiri kuenda nekwatichasvika. How frail is humanity? How short is life? And how full of trouble? Verse 7. Even a tree has more hope if it is cut down, it will sprout again and grow its branches. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kweshoko ravo. My title of this message is I'll come again. I will come again. Imeseji yaiswa naMwari pamwoyo pangu kuti iwewe ubatsirike murwendo rwekunamata rwatiinarwo pano panyika. Jobho ari kutsanangura pano Ndopanenge ichiparidzwa panhamo kuti munhu ane mazuva mazhinji ekurarama panyika semumvuri unotiza, sedova unosvava. But semuti, semuti atema muti autema ndokubva aenda kwakusiya chiri chigutswa zvake zvaita pangotema chete sekutaura kwenyu kuti chinokanganwa idemo but muti haukanganwi ndobva chasiyiwa chiri chigutswa chapazurwa pazurwa charwadziwa changa chichichema chikablida achitema wacho aenda but Jobho anobva ati kunyangwe muti watemwa zvawo kutema handirambe kuti manditema handirambe kuti makandivhara handirambe makandiisa mujere handirambe makaparadza marriage yangu handirambe makandidzinga basa unfairly ndakafanana nemuti watemwa pandakatemwa ndakachema pandakatemwa ndakashaya hope pandakatemwa ndakapinda mudepression pandakatemwa ndakaita stress unoziva chii simba riri kukurumidza mukugamuchira kuti kutema vakanditema handirambi Simba riri kukurumidza kugamuchira kuti handirambe kuti misodzi yangu iri kuchema, handirambe kuti handisi kurara usiku hwese. Unoziva here kuti mapilos dai aitaura angadai achibuda achitaura achiti murume uyu mukadzi uyu haasi kurara achichema piro yakazara nyakata misodzi pamatama ndavari kurangarirwa zvawakaitirwa. But Job anobva ati nyangwe zvazvo zvakadaro muti une tariro yekuti I will sprout out again I will come up again handirambe makandidzvanya dzvanya but I'm coming up again handirambi makanditsokodzera mukatsokodzera zita rangu mukatsokodzera reputation yangu handirambe makandiwisira pasi handirambe makanditema tema uye makanditema nerakagomarara handirambe makakuvadza mwoyo wangu but I will come up again. This is a message for you. This one is it's your message. This message is prophetic on this lunch hour service. Kana muti uchitozviudza but chinzwa pane macondition achaita kuti muti utange kutungira. Chichaita kuti muti utange kutungira kana mvura ikaturuka, kana mvura ikanaya. Shoko raMwari rinofananidzwa nemvura. Shoko rauri kutonzwa izvezvi imvura iri kunaya pamwoyo wako, kuti kana ichinge yapinda mumwoyo, iwewe uchatanga kutungira. Havasi kutombonyumwa kuti you come up again. Vari kuti zvakavharana, vari kuti takapedza naye, vakapedza newe, but Mwari havasati vatanga newe. God is about to do something in your life. You are going to come up again. Muti wakatozviudza kuti ndakatemwa nerakagomarara, but kana mvura ichinge yangonaya, I will come up again. Taurira varoyi vetsinza rekwako, taurira zvidhoma zvekumusha kwako, taura varoyi vekumusha kwako, I will come up again. Handirambe kuti makandikuvadza, handirambe kuti makandivhara, but hazvipere zvakadaro. Makanditema nerakagomarara, asi mvura ichanaya. Kana mvura yanaya, ndichatungira. Ndinoprofita masikati yanhasi palife yako, ndinoprofita nezita raJesu, you are coming up again in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pawakakuvadzwa ipapo, Mwari vari kukurapa mwoyo wako. Pawakashaya tariro, mvura yeshoko iri kunaya pauri, tariro iri kutanga kutungira zvekare. Pawanga wakazvivharira mumba uchiti kana ndikabuda vanhu vachati kudiya, your time is coming up yauchabuda zvekare panze and you begin to celebrate. Ndinodeclare upon your life that you are coming again. Ndinoprofita nyasha that you are coming again. Kurumidza kugamuchira kuti vakakutema nerakagomarara. Kurumidza kugamuchira kuti iwewe wakavharwa. Kurumidza kugamuchirwa kuti vakatsokodzera zita rako, but kana mvura ichinge yanaya, you are going to sprout again, you are going to come up again. Palunch hour ino, I don't know what you are facing. Da kuti unditeerere. Muti wakatozviudza. Unoziva kuti kune vanhu vakatouya vakatema pauri, vakandovaka dzimba dzavo. Izvezvi kune vanhu vari kutodhiraivha mota izvezvi dzavakatema kubva pauri. Kune vanhu izvezvi vane life iri nani, vane a roof over their heads, nekuti vakatema bango kubva pauri. Havana kumbokendenga kuti ucharwadziwa sei. Vakangotema tema, ndobva vaenda. Vanhu vakange vari selfish, wawaifunga kuti hama dzinodikana, uchifunga kuti ava ndo hama dzekwedu, but wakazviunganidzira vanhu vaingomirira chete kutema kubva pauri. Kana vachinge vatema nhungo nembariro, vondovaka misha yavo. Kune vanhu izvezvi vane life iri nani yavakaita nekuda kwako. Vakatema bango kubva pauri, but havana kuzoita hanya kuti watasiya tatema uye ari sei. No wonder why vachitaura nezvako paWhatsApp. Vakatokuita case study. They talk about you almost every day. Kana vachikukwazisa, kuda kukwazisa kuti nhamo iri sei, but life yavo iri nani nekuburikidza newe. Aha. Nyarara keresenziya kwamagiribheti, nyararai kana mvura yeshoko ikanaya. Kalalaboshataka bembe naleke pepe koshikata. Zanameme kalele boshikata. I'm speaking to you right now. Nyarara zvako. Sambofunge kumwa mushonga wemakonzo because mvura iri kunaya. Kana ichinge yanaya, iwewe uri kutungira iwewe. Hausi kutonzwa zvandiri kunzwa. Hausi kuona zvandiri kuona palife yako. Uri kufunga kuti wakadonha. Wakadonhodzwa for a reason kuti nyasha dzaMwari dzikubate. Ah. Itsika yavanhu yekukanganwa. Wapabata kaipapo. Wabva watorangarira kwatakabva kuti itsika yavanhu yekukanganwa. Vakamutema tema Joseph, vakamukandira mugomba, vakafunga kuti zvavharana. Pavakaona maIshmaelites vakamutengesa akaendwa naye, vakatora bhachi raJoseph, a coat of many colors, vakariisa muropa. Aha. Vakaendesa kuna baba, vakati tarisai kuti haisi ngoma, harisi here bhachi remwana wenyu, zvimwe zvichida abvamburwa nemhuka. Gambisirwa vaiziva kuti Joseph muti watatema. Aha. Iti amen. Ah, iti amen masikati anhasi. Baba vachiona a coat of many colors, vakabva vaziva kuti ndere mwana wangu iri. Vakati mwana wangu adyiwa nemapere nemhumi namakava. Gambisirwa mwana atemwa nevanhu vane godo, mwana atemwa nevanhu vane pfini, mwana atemwa nevanhu vane ruvengo. Kune vanhu vari kutema reputation yako, vekuti vakanzwa pachitaurwa nezvako vanoti haazvipiko, vanoti uya uya anopenga, uya uya tinomuziva. Havagone kukurovera maoko, vanenge vachida kutema zita rako kuti maopportunities akakukomberedza zvimwe zvichida achasairirwa kwavari. Kana vachinge vatema kubva pauri, vanotora mapango vonoita nhungo, pamwe pacho unogadzirisa mawadrope avo, pamwe pacho unogadzirisa misha yavo. Kune vanhu vari kutobudirira nelife yavo nekuda kwekuti vakatema kubva pauri. Vakamurakasha Joseph, but rimwe ramazuva, you know the story, anozviratidza kune hama dzake akati, don't worry my brothers, you meant it for bad but God meant it for good. Ayaya, vakakutema, God meant it for good. Kuti kana mvura ichinge yanaya, you will spring up again. Ndinodeclare uri kusimuka zvekare. Madhimoni ekumusha kwako achida, mweya yekumusha kwako isingadi, iwewe you are looking at me right now, uri kusimuka zvekare. Nyarara kuchema keresenziya, nyarara kuchema Giribeti, uri kusimuka zvekare. Vakatema tema life yako, vakatema nerakagomara, wakarwadziwa, wakachemedzwa, wakapinda mudepression, wakaondoroka, zvakakusiya zvakupedza. But wait a minute, mvura iri kunaya zvekare. Kana ichinge yanaya, you are going to come up. Nditeerere, listen to me. God is about to do something in your life. Handizive kwawabva, handizive mitunhu yawafamba, handizive life yako, but neshoko raMwari ndiri kuprofita, zvanga zvisingabatike ngazvichitanga kubatika in the name of Jesus. Zvanga zvakamira ngazvitange kufamba. I command every blessing yanga yakabatwa nemuvengi ngaitange kumanuva, ngaitange kukutsvaga in the name of Jesus. I command every sickness, I command every disease. Chakapinda munyama mako, chakapinda mutsinga dzako, chakapinda muropa rako, from the crown of your head to the soles of your feet. Gamuchira kupora kwako right now, right now, right now. Chakakubata chisiri chaMwari ngachitange kukuregedza. Let there be separation because you are coming up. Warangarirwa naJehovha palunch hour service ino. Nyasha dzakurangarira, nyasha dzakurangarira. Paservice ino pane nyasha dzandiri kunzwa, pane nyasha dzemuchinjikwa dzauya kuzodzorera vakabirwa, vakatorerwa, vakadyirwa negwatakwata, vakakutema nerakagomara, but you are coming up. Kalalabo sataka mandererebo shike pepena. Baba, ndinonamata right now. Baba, ndinonyengetera right now. Chakabata vana venyu chisiri chaMwari, ndinovakumbirira right now. Let there be a separation. Baba, nezita raJesu, vana venyu ngavaropafadzwe, vana venyu ngavakomborerwe, vana venyu ngavasimudzirwe, vana venyu ngavarangarirwe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chese chakamira ndati ngachitange kufamba in the name of Jesus. On this lunch hour, I don't know what you're going through. If you want me to pray for you, if you have a special request that you are saying, "Man of God, ndakatemwa navanhu, vakatema tema life yangu, vakatema tema family yangu, ndakange ndisina kudai zvavari nhasi, it was because of me. Mota dzavari kumhanya nadzo vakatema kubva pandiri, makambani avave kumhanya nawo vakatema kubva pandiri, dzimba dzavakavaka vakatema kubva pandiri, kwavaa kumhanyira abroad nhasi vakatema kubva pandiri, vakanditema, vakandondiita mbariro, vakandondiita nhungo, vakandivakisa zvirugwi zvavo, vakandigadzirisa fenicha yavo. They don't know the pain that I went through. They don't know the pain that I'm having right now." But iwewe wacho wakatemwa, I have a message for you. You are going to come up again. Muti une tariro wekuti kunyange ndakatemwa ndichatungira zvekare. Tanga kutungira right now, tanga kutungira. Mvura ngainayo. Let it rain, let it rain, let it rain. Jehovah God, open the floodgates of heaven. Let it rain upon your people. Jehovah God, Elohim, El Shaddai, Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, let it rain. Open the floodgates of heaven. Mvura ngainayo upon the nation of Zimbabwe, upon this nation, upon the nation of Zimbabwe. Let it rain, let it rain, let it rain. Tinodena denga on your behalf. Tinodena denga on this nation's behalf as we stand on the altar of Zimbabwe. Let it rain. Let it rain. Right now, if you want us to pray for you, I want you to comment in the C section. God is on the move. Nyarara kuchema keresenzia. Nyarara kuchema Giribet. Aha. Wachema kwenguva yakareba. Zviudze kuti ndachema kwenguva yakareba. Wobva wazviudza kuti it's my time to wipe away all my tears, my time to dust myself, to raise myself up and tell myself. Haungakundwe nemuti. Wakatozviudza kuti ndinosimuka. Iwewe uri kuzosimuka. Listen to me, mama, listen to me. Imimi muri kuzosimuka. Listen to me, baba, listen to me. Imimi muri kuzosimuka. Just dust yourself, wipe away your tears, get up and tell yourself kuti I'm more than like a tree. Handingafanane nemuti, handingakundwe nemuti. Vakanditema, but I'm coming up. May God bless you and may he continue to do so.